Papa kafa mwana. Vanga vachindibvunza kuti zvinzve mwana zviri kupi. I think first time yangu kubva mautaura nemi. Zvinzve mwana zviri kupi. Ndikati mukafunza zvinzve mwana mwana afa here. Chimira imwana tovhiga mwana ndokudzai. But vakarama vakanyeba kuti handidzati mwana asi wavo. Vakabva panhamba watsaro chiviga. Haifunga pangwa nichatya. For sure ndakatanga ndikauya ndikatorwa masamples emaDNA. And vakagumuka kuti handidzi maDNA oda masamples amai. Ndobva varamwa bva panhamba. Pesapo nani ngori ndega nevanhu vesaro kuyakumba. Ndai ndinge nawo ndichivamirira. Chitenga inga vechikamu. Mafriends akanozi yakumba. Vapedza ndakauya maresults ndikatora. EmaDNA pakabuda. Abuda maresults. Nezuro pandakasvika ndakazotora very order. Ndakasvika vapo. Andauba mwana ndinga ndomba pakuita sei nokuti imini ndimakandira mwana chituna mukati aiwa chituna of which mama nenguva mwana anga asimbiri kuvigwa navo kana kuita anything andisika but asoro tera mwana ngati ganibwa pamkana pavakangora mwana ngati fine ndoenda tambere saka mapurisa akati imimi ini nanditore mwana vanditora tsamba yangu andipa ini nanditore mwana baba wasipo iva vatore mwana baba ini ndisipo saka vashanisa mwaro pavanyepa aiwa tikadaiwa orait totora mwana tikusakudzava kusvika kuvabhadhara noti ndandaramba kuti angabibe pachimuslim mwana anzwa nevanhu anoitwa sei at least ndada kumupochi zvanaifungwa zviri rait ofish ndakabhadhira mari dzese kuti zvonzanza hana mari ivo ndivada kutsvaka mari kune vanhu saka zvese izvozvo vazviramba anzi ndangopedza kusaina vatora bhera yavo dzavanayo vakuti mwana akurara pano pakarire nyatwa chamutora tinisa mino kuchechi yavo yemamuslim from there akutenda muviga saka ndaichanzwa zviri kufamba sei bcause ndabvuma but saka ndakamira kuti muprista wachona ari kutanyaya ndovataenda mukati ndikanotaura dzanzo yemuprista ya kutanyaya kana zvikwanisika ngavatorwe bhiri yeoda zvikanzerwe andisiotaurirana chinhu 1 ndozvandiri kuda saka panga vanyatsowirirana kuti chipa kutanga tatsawirirana kuti okay mwana tomutora panapa tomisa kudazi kone chovo zvandiri kuda kofini yake ndakatenga everything kamutengera even hembe dzokuti e asi haachakwanisa kupfeka hembe kuva ndakato tore mashopisi anotodhurawo ndatokwesa pasaidi tenda naye kumba kwangu kwasekuru vake futi kwakakurira kwakachengetwa and ndichimuzvara ndikati okay oita sei bcause paakatoenda kusouth africa anga avharisa zvese akabuda mba imomo toenda even 2 hours tozomutatese tinomuviga vese vabvuma but vanga ida kundinyengedza zvokuti ndibvume vasaini vanzwa ane very order vaibata ezvinai zvava kuti saka ndokapesina ndakanyarara but ithink nyaya yaisida zvokuti tinyarara zvaizvi zvaifunga kuda kuonekwa vapativa zvitora zvisina basa kana even vanhu vazinyatsoone 5 senses pekutanga vakabuda vachitaura kuti mwana ndandamuramba mwana yange yamhuka mwana izvozvo zvazodii vachiti vanoda zvinhu nokuti anga aramba murume akamutengera mota watis mota panopenyu womwana pedze ipapo vakabudazve vakati taramwa taenda vati hasi wangu aizvino zvava kuti vada kuba mubhodhi mwana wangu mukana masetimeti acho kutanga munhu ari kuputa zvinhu zvinodhaka owaevandobabanyakubereka here ndo baba nyakubereka ndinimanyakubereka saka ndanichanzwisa saka maonera ndirikuitawo mukadzi wavo ndianzi maybe ndiri kupa information or whatever so anzi kunzwisa ithink mupurisa wachina auya ndatuma mumwe mwana wangu kuti andinomutora saka vaida kumota dachina mbuti mota dzakavasi atengesa bcause mota ndozvangu achida vari kukangana kuti kune mwana ndofanira kunge mwana adakuzochengetwa mwana ndondochikwanisa kuheritage saka even pakaitika problem mwana zvinhu zvemwana zvandoziva zvinhu zvihombe ndezvemwana notisi maparents vada imwe property anti even yakasiya andipa iye zvaizva kuti ndibaba vake arege kugoverwawo bcause property yake yakawanda akagovera zvimwe zvavanda atopainini zvimwe zvachona ndinazvo inge macouch machi nemota dzichona and havasi kufa vakazowana zvandiri kuda ininika kuti mwana wangu simple respect timto zvakanaka kuzi munhu akaita zvakanakawababa wacho namoana wakanga wakamira zvino vanga vasatotaudzana like 2 to 3 years vasatoonana I think nema recordings aya Moana vari kutaura ndakavatoketos last month Moana ari kusouth africa vauya munhu adakuseedzera zvinhu zvisina basa vangu vangovenga mwana wavo svika munhu anovenga mwana osvika pachitunhano chivenga saka chava kuda chitunha chii asi vanhu akagojeka vasuwanyaa mahebrai zvinei yaisei brand yemunhu kuvanichanzwisisa ingani mota dzakasiwa namoana haizvozvo handikwanisa kuti ndizviburitse pachena its my secret okay mama so right now mwananani mwana zvigwara sikupi yekuti mwana akatorwa mubaba wake so aiwa haana kutorwa ndakavati pamba pari kunge vanhu vakawanda saka zvokanganisa mwana saka ndakatovakumbira kuti chitorai mwana vandakavapa for 2 days 3rd day ani mwana atochemera kuti anga anene saka seti yafambira zvinhu zvekunoko saka ndakavafonera nezuro vafonera natatenda kuti vadzoke nemwana zvaita ndichitofunga kuti kubva kunoko ndokana kutenda ndinotora chi mwana ende mwana akatsadza kundidzorera handifunga zvinoita zvakanaka kuzi mwana iyeye anokwanisa kubatswa zvakanaka ndipanichonera moyana mishao
and nakaso bata shaka naka kandini. Pavari vesa pamo kaso badera ku heritage. Cause vetha zaku mtengra even and this year a pair of shoe. Saka apana mwana ndoda chinje life yake ku heritage mayo kuti zvaka sia senzira acha senza acha dzaku heritage kwanga chidzi life yanga jene vanhu vafanira kuti amba cheater so I'll fight ko was Mishi pregnant we just got there don't remember that Mishi was 6 months pregnant chiri pano chekuti handikutaura zvasina kuona mwana wanga asina kundidzira saka ndikutongonzwa semanzwi amwe amakaita saka ndikuti nditaure chandongoziva chekuti anga yengenja akangiswa message kanzi and I said yes that's it even face him commercial and easy. You don't know even the guy didn't show so the name akada kuyakhumba mana tasta kumona ndanga kuti ha ene mutsoro ame ino ndanga kutongopeka no South Africa ngasikuti taende and that's it ubaba wanga kuti hanzi makati mwana asi wa vanonyepa aisi ndoti enda tsaura anga vakunyepa vakabva kumba vati maindire ku hospital musina kutudza kande kudze ku post mamskara repamba of which kumba kwavari ndokumba kwa baba vangu kundikisa ndo nichishara baba Moana cheva katozviya zvina Moana ane 10 days but mwana kana afa ungati chaka kutadzira is it necessary kuti utaure zvakaipa guide about mwana wako is it necessary kuti tango kufunza zvinhu zvemwana kusati waziva kuti mwana angashinzidza hawo zvimwe zvinhuka na baba vasadaro I think ndani thank you I think the witness side panava. There's no South African Jack and Missa. And Tombos Zaganoti Moana Shinditira. Right, I saw Ninga Kafika and Chema Manong. Ninga gets question Ningi. I'm going to run down my makeup in the nation. Ingwe Ganaka, look Chema Manong. Sakanga was a terrace and did. And the one was Namarika Shinji. The dog went wrong. You are a pump solo steric, official, she is. Kavasa ndichitarise pasi ndizvo kavasa ndichitarise mwana wangu pasi mwana ndichitsva zvese property yandinayo semba mangu ndiya Moana yese ndakatenga kaiburitsa zvese vana vangu sebata maschool fees vari ku South Africa whoever itozoti ndikarwara ukaudza Moana right now mandira ndingasvika akaiburitsire chi property yemuti akaburitsa yakati mama anchada ndachi muri chinyowani but today wo kuti chi so but out fam bana zvingota kuti mwai mwana I think ana rijela so vanongo jesu noti mwana anga simuka mwana anga ngo goisa bura rake haina kidzwa na chitambura so vanhu ngasatori kwasina kusikanzwa nezva singazivi cause Moana she was the best uno isani kanganisa cause matsanzika salt anaita chi and whatever chaita rambranda chona kanchitsva kureka nekunze azvinenene cause anenge soni respecta saka kuti anza azodi I think what was here zvechihure zvechi I think anenge akarambwa na Moana ndi yolanda kuvawo so gona 10 kuchinje iko anti dabs ndiye akatenga zvibiyo tochinja munhu akatenga coffee ne inochikisa izvi sadaro kwa nyiti tinongera kubira nyaya bira nyaya ku church fans am mostly mama ukanga no favor ya muto chiro aiwa ikoko kwa kumashuru ikoko kwa kumashuru ikoko kwa kumashuru ai favor kwa tete yekudi tete yekumbe na flexible tete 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 na favor mwana mimi mwana favor mwana favor misha ari kuitwa zva rona mai vake vanono mutora na 7 womutsa na papo shungu dzavo dzipedzi asi nhasano rara kudasi asi ndinoona kuti asi unoona rara kudasi asi ndinoona matamura kai hapana chachinja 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 hap